Iwe, unonzani koyo? Taura zita rako. Taura zvaita. Unonzani? Taura manje. Dani msiya tauri. Unonzani? Ndapa. Wanga wabanenzi Steven. Steven, inini tori Steven ndibe wa. Taura tinzwa famisa sei. Zoti pane application yemfoni inonzi. Yo tarisa kamera. Inonzi WhatsApp iko. Yo bisa ro kwa tarisa mu. Application inonzi WhatsApp iko kishi. Ndashandisa mukoma. Waishandisa sei? Inotaura message kufoni kwangu. Inodzuka kana mchinge matenga neiko kishi chaicha. Unongwaita sei? Nenda tonyora zita rachona zvese unotonyora zvese. Unongwabvunza kuti zvoni eko kesha chinombudisa utano. Ndoona bvunza nosabvunza nonongo type out *1 ndoitonge ndotenga ndona zita rachona. Wobva wataipa. Voida sei. Then inobva yadzosa message kana yachinga asina phone anongoona message yachona iri zvairi. Ita toni phone yako. Uyada kuroha futhi mfana. Mera taure nyati. Ayi uyakabva wachapinda uko. Yo satiswe chibafu. Vese. Ndezi yomwe itsigira nyadzi. Aiwa, kocha utasangodora tinogara kokati tadai ana kubvunza Kopa toni, ita toni. Achitoye makafsa, anda kupfekedzwa. kopa toni makopera esa kana iri *151 ngokupa idinoenda kwa application yangu ndanda no test yako ndanda gasa zita uti C4 wakuedita C4 kumuka then banati gasa date nas date ndi 20 nas date ndi 16 Nagasa 04 na 16. After time in the time in the 10 past J. Simomira mchana 2 seconds. Kana chibafu chakapuza. Tashizwa mkoma matroba ingwana makoma. Mira kamopesa. Mira. Nani waswe babo voida sei. Ana inobya tumira kwandiri se text message. Wobva waratidza. Inonzi fraud aiwa. This is a fraud. Inonzi fraud, serious fraud. Saka yombana yo. Saka mudhara wako. Kanga yembana. Iwe, yembana. Kaka kechingano chizvita izvo. Muno mushop muno mudeke. Ndati kaka kechingano chizvita. Wakazvita wamwe. Ndakambozvita nerimwe bhawa ine chino. Ayo unoshita. Taura chokwa. Ina phone iphone ika. Ndisakuzoti kuti mfana wangu apiwa phone ina. Yembana. Yembana. Iphone yani. Ndapiwa phone. Awaita mnyama. Taura chokwa. Bodi unoziva kuti tokona amira nyati. Mfana ndasikobera. Ndapiwa phone na this is and ata kuti ndonogara pasime chamunduka. Sando kwati. Kana unotya kai. Chitozha barata se barati do phone ndechip wifi. Nanzi ore chino traffic. Saka kutobuda banzi. Buka phone. Yatoita sei kanzi ndikoniperekedza chikwantu kuenda kwese. Barata se barata kutofamba naye. Nazi kutombozita kuita se arreda sinoda ndatukumbira phone. Mbana ano. Koyo mbana. Iyo mbana. Ndenta kutofamba. Finazi tomboziyo tangadeta se. Vapinda chimshop. Kemera kanimire chipanzi. Ndikana ndaoni kwa chifura. Ndadowani ngwa kadi chifamba naye. Ndopfura bana naitosha muziko tatangena. Unatomba nogara mavana ndapanzi natogara. Ndatombofamba famba ndakati maybe chi ameno chi zvari kuita. Then ndopanda ndazomona makumurova. Banatoramba ndakatomira ndatosheuti. Chamboka jisiki. Mazondobamba bana paazondishedza. Ofisha ngatonyepera kuti iyi mfano chiwe kumaraini kwangu. Ndino ndasvika ndabvunzwa kuti ava ndiani wako kuna titi blazi yanoti uyo ati munogara muraini mumwe chete ndotanditoda nganyepa bva ndataura kuti ndichi iblazi yangu
So ndokwangifanele ukufungisa. Wakafunda kusvika papi? Form 6. Form 6.